Mwari naiketa nyaya ya pepe ya anaona ndafa. Sasa ngosirika na pepe ndio shika kuna profit ndio ndio shika penda kuna matigwa. Chicho nyambwe dikamba na nguyu wo pepe. Pepe basi topomba. Ngo chitofamba. Chongosika. Ndotuna makutodona. Uzati pepe na kuchifamba pana ndi kupige pepe. Mananguri kana ndi. Rijamzika matodona ka mandona. Mbana unaona dotara tupenyona ngwa. Wazee hapa mnakwenda hapa. Kuli kubora ba. Utakuno kuzo sisi na blazi. Koma kwa sidima. Hapa mbasha. Kubora baba mama tunafanga. Hapa ndo pinga fapa. Mama tunafanga. Ndio ndio wenyewe zunga. Wana tariza unyazo na chicha chicha. Kwa sababu uzati. Odo na maitaka. Ana mawisisa. Asa barija kuona. Sio patili pajo. Ane wani bamba bana bango sisi bamba. Sisi bani wazunga wana. Aku dondo bana. Bamba banga ruska bango sisi ngaso. Ngadipo piga. Vile. Ngadipo piga sasa tena macho amakoteni ndio duka sia. Ngole ngepo yake. Yes. Hiyo paka ipasha mle. Alipo kwa tuzo. Sana alipo kwa tuzo bwana. Moja macho na kicks. Banga bana kicks. Aiwe bore. Yes, sasa. Aiwe bore. Yes. Pode. Ndio. Kuise bamba. Ulidia. TV. Azuru wani. Sasa sisi. Mama baba nikibva uko mwanangu zvaitika zangu sangana zobvira saka mama wasina kakwatega ndingotsvaga bhifi munhu akanga chaarabira bhifi saka wadai wakatsvaga bhifi kana po ndonedza bhifi ndokudio saka tozinga zingeji adame mamanasvika saka adopane time just zara mwana ndakubona ndombini mwana ndodzendi Nwira. What take throw ngona. Kaza za kubora. Nas meno kana yo lesi on sa bora. Boa coisa. Masita mwenyewe. Tutu mimi panga ita beka kwanza. Tutu na mbona ni mashaka moya yanga afa. Sasa ndio inafunga baba mfundisha wangu. Ayo, mwari vanozvigona mama. Ndasinambofunga hapa baba ya. Vana vana Panizoti munhu akaita mari anokangama. Ndio sinaona. Vachiramba vasingarozi chese. Vantu na matereve. Vana soboya wali mudzimai wavo. Mai ndo vanosiona. Umfana sio kujeji naye. Masi wakafana kuya kujeji nokuti. Vanouya zvakune apa. Manje siro jeji ndika. Saka madzimai Saka zvakanaka isi zvandimhanye ndienda ngobuda mabasi kwenichidza ndimbomhanya pamunanato nevamwe. Aiwa, Ora toonana ne munanato zvakanaka. Bana kusota. Kana chirema kana uti asingamtedzera asi kuri basa rawo. Bana wane bana. Mwana bana nguzo. Bana bantuni yara wewe. Ngare zao bana mai wewe. Sera nayo so. Ya mai anofamba hivi. Vomariva uko motesa mfungo yangu zvandaona kwenda achikuzati waichechi mefunga chikuita mafanamwari mwari anoshamisa kuna iwe baba vaya veanzi bamana baba ndondo vavai vangozouya kakuchechi ndizivoti vanga vachigwara nei vachikanhina abati mwari vabata basa vana moti vaishofamba ndarumbidza mwari ndikaona kuti kugara munhu ndindakuti kwakanaka basa kwazina ndakunoda kuti mudzinya ndamboziteerera maizvo tarivusezviro ramwari rakanaka.
ndofara kana vanhu vachiporera maoko aMwari. Shoko raMwari kana kuti basa raMwari richaramba richitaurwa munyika. Ukuru hwaMwari ucharamba uchirumbidzwa nekuda kuti vanhu vari kupora nekuda kwesimba raMwari. Madai varamba unonongofamba zvenyisa shiwana ndoti komai kuseseka nezvekubaba vaya vandirwa kusamuna ona mufana wavo angachiisa kwepapaipa pakashata kapa papakashata ai Mwari vasina kupindira papakashata hazvinakidzi kuona mukoma wako vachiburawa nemhepo sezviya asi konda kuramba zvinamata nekuti kai zvataura kakuti zvataura kai takawanda todzoka takawanda kuti kwisisani kai amene kwaisisani zvakawanda zvatona mai zvakaoma kani zvachaita isusu tati tiwane nguva yatinosanya nekuti mhepo iratidza kuti yakawanda pavanoziva vakawanda chavakoni ikaiachiifamba pavanhu vedu wese. 3 days later. Yani kuondifonera wote. Halo. Ndiuye. Hanzi chifuti. Ariwane zvidhoma. Ora ndosika mai ngandudze mai ndouya po mai. Ngandudze mai aiwe vangu iwe zvakoma mai mwana. Amene mtofonera kai pani ariwane zvidhoma kusasukwa mimi vai pake pa zvidhoma aende zvidhoma zvangu. zvatanga Akomana. zvatanga Vakaipa. Kai variwane zvidhoma mimi ndiani variwane zvidhoma kusasukwa nditomanya izosana peka ndudze mai. saka munoshanda nguvai Basa raMwari ratakada kai nai. Basa raMwari ratakada. apa tinodziranana Kuti kudaro. Mwari ane zano unoona kuti tikarega kuendako. Iwo Mwari akasamborofita munzvimbo kuti abetsere vanhu vake. izvozvi kuna kwakatoputika mari ndatofunga ndichitatokudza tinogona kuti mari munjemborotsvakawo chimari muchinjika foni kozvinoona iyo foni yamuinayo haitoenderani nememi Mwana mukakuta zvokungonamatira kungobata bhaibheri kungotsanya kunamatira izvozvi tinohwanda Pamba nyoti mumwedzi mumwe. habhipi yatondipira Chirega ndikanonamatira iva vanhu tiona kuti Mwari vanotira zvii. aiwa zvana ndichifungisa andinokuona uyu muri wose Uyoyo. uyu imhodzi dzemanhanga ndomuri wamukutodzoka muchidya nawo Kuti munhu waMwari ari nemunhu dzemanhanga. hapana saka zvana chifungidzira anouyawo chega handisi kuti kubhadharisa shoko raMwari rinoti kune vaive nemaperembudzi vaya vaive teni vaya ukadzoka umwe chete kuzotenda haana kuzotenda nemuromo antu yakabata zvishoma saka sipa tinoparidza ivhangeri tinoparidza tichiisa Uya wapinda mumba mangu. kuti ndisatani Imi muri kuti ndamunamatira. Ndomuudza nditi kudi kuti ndibhadhare. Kuti zvabhadhara raMwari. unoona mashauri solomoni akanamatira uchenjeri shoko rinongotaura wani kuti kwanzi ai vanodya chii mafuta emakwai mafuta emakwai zve vane vachiti imunoti mafuta api emanje muriwo ndo muchasangana nawo Iwo imhodzi dzemanhanga. idzi dzemanhanga Yatinamata kuti Mwari vaite plani. izvozvi mama chamuna kana mafuta kana izvozvi mafuta angu ekuzora akapera saka manje kana mungoita zvekunamata ina hangu handisi kuti Chirega ndimaenda nomunamatira tozotaura nyaya nyimai. Kandi amene kai pasi pasi bhora aiwa saka munoita kuti chifunga chifunga nditi. Regai ndite. tarai kafoni Kafoni kati. kafoni kana foni Chirega ndinamatire munhu ariwane zvidhoma Mwari vaite zvakanaka. Shuwa ndodzoka manje. ndinoziva kuti muriwo Nasikuru wakasipaka baba. Dzika uchakabuda kumana ndakavanyisa. Sekuru zvekutoti mapaseva ndinapa. Nasikuru anopedza bhora. Unofanira kuti pari kana aenda kuambuka.
Anzikanda mabati msukuru unayoseguru akanda seguru akakawala sera Zuva nezuva unouya kumba kwangu uchitaura mashoko ekuzvidza vanhu. Zuva nezuva unouya kumba kwangu uchitaura mashoko ekumhura vamwe. Misi nemisi unouya kumba kwangu uchitaura mashoko ekuzvidza hama. Misi nemisi unouya kubasa kwangu taura masho